Hey, Junadi. Debras. Citizen. Yevi. Inda ushibazo. Ndimi mana, eh? Inda ushibazo. Aiwa, this one is when you guys. Ita munhu mutema so. Dei vanhu vatema. Ukanzi kwenzi nyika vanhu vatema. Tisu. Original yacho. Abana wakachuka makedha wachama mixed nirikino wakagadzirwa. Wakagadzirwa unongobikwa mwakakangwa nemveti mwakanikina kozobuda munhu akachuka. Tisu vanhu vatema original. Kondiano munayo. Right. Nangonzi kotanzi munoita zvamunoita. Introduce yourself. Yeah, my name is Tast Golden. Tatu tanga nokukanganisa unonzani. Tangisa ipapa. Donzi Tast Golden, aka the Gaffa Youth. Gaffa rapindira. Gaffa rapindira. Usavunduke ndo zvarudo plata. Oh. Donzi Tast Golden. Tast Golden. Gaffa rapindira. Gaffa rapindira. Unogara? Unogara kwa Warren Park 1. Warren Park 1. Nita nezvi? Nita zvakuimba. Unaimbe? Kuimba danzo, reggae, afropop. Saka danzo Zimdancehall. Was when a danzo kuimba Zimdancehall, afropop nereggae. Saka pagaffa rapindira apa ikrashi na wingidere kana kuti chii. Aiwa crash. Ingori gaffa oreneka rapindira. Kutera tsoka. Untera tsoka remukoma. Alright. Munokenerana zvinhu. Baba. Iye anokuziva. Oh. Baba vangu, mningi na wababa wako. Wingiti mningi wa baba wako chayo chayo. Mningi na wababa wako. Ana mayo Yompane utara zuwe. Original name yakani. Another? Wallace. Chirumiko. Wallace. Warachi Goromiko. Chirumiko. Chirumiko. Okay. All right. Murehwa baba mnama ba mwana Chirumiko ari kumhiri vamwe vari kumhiri kunonzi kuhomo. Urona zvibaba vanhu todana anenge mimi vozvati zvangofanana na Chapurezi. Tina hama dzake dzinofuti dzandakajuma nadzo soroti Chapurezi. Kwanzi kwana molaya uku. Dombosha. Tokunikini kwawo. Enzanonzinikini ndo zvatinoda manje. Idama yako chai. Kose usikayimbiswa pana wingidi pama minimum. Zvinongosiyana mukoma wangu. Pampacho vanogona kutaurawo zvekutaura namanager zvinhu zvacho ndezvibasa. Zviite basa kamunin'ina. Blood is thicker than water. Kutomboita basa Osaka wazoti gaffa rapindira. Osandati pane brief man. Utadzowo prata straight man. Ndo pana problem panenge iri. Ndo pane ichiprata inini man. Ipapa ndo pane problem. Ukunyara utaura chokwadi. But unofana kumuonesa. Hozi ndo time yekutomuonesa. Ndisumudzirewo. Chete. Hozi ukamukwata umutaurira ka. Hapana. Bosi nasikatomboziva kuti muri hama. Kumuonesa tinombozama kumuonesa but nguva zhinji vanonanga vakabatikana nemabasa dzimwe nguva vanovafonera vanenge vari busy. Saka unozoona kuti unombosanoshanda ako. Kwa uziomba kwaanogare. Ndokuziva. Unondibatseni. Usvika sei? Unotaura naye. Not that often but tinotaura. Ane mukadzi? Ngidi ane mukadzi. Ane vana? Vana vasiri 2. Alright, abu. Kuti mwetu mazimdanzi. Mama artist. Aiwa mati vamadhoni. Aiwa mwachati. Hana vemusango. Kuti munhu wekuti unenge usikazonyanya kufollow wako straight. Nyange pari paukama hapo but ngidi hapo. Alright. Yo uchititaure iwo zita rako chairo unonzani? Zita rangu ndinonzi Mbare Mukwimba. Mukwimba, yes. Oh, wadzvarwa kupi? Wadzvarwa kuWedza. Hwezha. Warren Park wakazosvika sei? Warren Park kune mukoma wangu anogara ikoko. Ndiye akanditoro tienda kuchikoro kuuniversity. Straight from Eka. Kumakaya. Kubva kumusha kungo. Eka ndoko Eka. Saka utoriwa kumusha. Saka ndoti vanhu vane malyrics ka unoziva. Because munoziva nhamo ka. Unoziva nhamo ka. Namutoziva.
ndinobva kuIzvi. Saka unogara nemukoma wako izvi? Ndogara nemukoma wangu. Kumaparents ako? Maparents Mbare vari kumarondera. Vari kuWedzera. Alright. Unozambana wangu ka nyaya yako inonakidza stereki. Saka tongoshuwirawo kuti ubudirire. Handiti ka. Sezvo kuti pamwe kutofidwa nemukoma. Baba utengesa mombe kuti uende kuchikoro. So university kuita yini? Kuita inonzi honors in war and strategic studies. Ndakatopedza ndakuita 20 September last year. Chini inonzi chii? War and strategic studies. War. Aisi hondi. Yehondo, aisi hondo ere utaure. War and strategic. Saka uri kuzanu PF ere kana uri kuMDC? Aiwa hazvizi politics haadezvekufundwa kuti kana paine vanoda kuchengetwa vachengetwa. Alright. Saka unofanira kuti uri kuita richinzi kana kuti watoko kuti. Aiwa handisati ndako. Hausida kupinda kwako nemasudhi ere iwewe? Aiwa. But ko basa rakamuka ikoko unotadza kuende? Basa rakamuka unoenda kubasa. Handi. Kwakambotora kuarmy? Army takamboedza but nyaya yemakore ndo yakanditya manje last year pavakatora. Wakudisa? Vakatora kucadet nekumageneral kuti makore akanditya. Wane makore mangani? So far ndi 25 years. Vanogumira pamakore mangani? 22. Waida kusvika pa22? Oh shit. But anyways, tekuinzwa nyaya yako. Saka ngoma wakatanga kuziterera uri kumusha ere kana kuti wakatanga kuzi? Ya ndiri kumusha ndongana ndiri form 2 kuWedzera uko. Vana kutanga kunakidzwa ndakatanga kuteerera deflex. Ndazotanga kuparo. Deflex kanamba kakaonakidza ndeka. Ndikuti tsaona. Tsaona pamene. Taita tsaona pamene Roddie. Ndakateerera ikako. Ndazoteerera wengidi. Vachizowanda. Ndanyanya kunakidza straight panguva yacho ndakazoanyora dzinokuwa ndiri mombe zvachandiazoke zviri kubva nainyora dzamara ndazoita shungu pandakauya kuchikoro kuzi ndakabva form 1 form 2 form 3 form 4 ndiri kumusha pandazoti form 5 form 6 kumarondera ndichizoya kuno kuri pandakazotanga kurekerera. Watanga urekodera? Kumarondera watombogara? Kumarondera ndakagara. Watanga urekodera kupi? Ndakagara from 2011 to 2018. Tumabva watotona zvakambotona? Aiwa tandisarize kakwaikwe. Kune mufana ariko. Batsi, do you know Batsi? Wedu MC. Batsi unonzi? Batsi. Ndokwakugara? Ari kugara mumarondera amene akabva achikuridza zvangu zita ari kuridza mumabhara akatomboya pesina chaitotaura kuti ari kumabhara. Aiwa uchazomutaurira off the camera womupa malinks acho. Saka wakutanga kurekodha chii chakazoitika? Watanga kurekodhera kupi? Ndakatanga kurekodha kunobvainzi kuPart Central kwaDJ Mbare ari kuStar FM. Ndekupiwo? Aive kuWaifiritsi. Kwa album yandaka-uploada wairekodha kupi? Mastudio akasangana paibe pana Oski, pana Mbare, pana DJ Tako kuDark City kubudiriro. Imwe kumarondero kunonzi kuF1. F1 kune vanhu vane noise. Vanhu havagoni kuimba but vane noise but marasta ndovaziya. Vari kunomwe vandakarekodha nonga imwe cover repabhagati Usher aukalaini. Famba nemaladies. Time wandiona ndina ladies. Mababy akawanda ngemapages. Ndinavo ndinoita zvemapages. Inini ndinofamba nemaladies. Time wandiona ndina ladies. Mababy akawanda ngemapages. Ndinavo ndino ndoko ndati come on. Kunge big nchiti come on. Party time waina girl come on. Kunge big nchiti come on. Tamba girl. Ndongomara riri pakavara. Okay, but handina karekodhiyo. Hamuna record iyoyo. Asi wakarekodha iri pasame rhythm, boom rhythm handina. Yainzi happy hour. Aiwa, but manje makarekodha one same rhythm inenge ne copyright noziya. Unofanira kurekodha iri paZimdancehall. Alright. Unokona kungoirekodha futi. Zvacho kune nkuru kusaziva. Because haisati yamborira. Apa wa business anditi.
mari minokuza ndunazi Maji? mari minokuzunazi Yeah. basa ravari kukuitirewo uri kuriona Ndinoona ndinopa kutenda chaizvo nebasa ratiriitiro nekuti tega hatingagone kuzvipusha kuenda kumberi vari kupusha chi mangoma ari kuenda straight but vamwe venyu uri kuona manje but toda kuonesana veswe toda kutaura vamwe venyu tikuti kana zvinhu zvaakumberi wakuda kundotamba nauyu ane gauro uyu wakumona nga asina gauro makundotanzi namba takuisa maraitsi tobva tadai so uye asisina basa but zviri boero uchasvikawo pasemulevhel unoona sezvinoitika malevels akunotaura kuvanhu zvako but tauravanotisa sange mukoma wangu avakatanga kundiuploadira zvinhu vangu vasingatombondisi ungatatanga kuonana nasi saka zvoratidza kuti vane love nemawex vanolove nevamwe Magribhi vachiforwardisa chi kuti vapushe mawex emagribhi saka chinhu zvazorasa zvinoitika zvatirambi munhu anogona kuzorasa wake vanhu vanenge vamusimudzira asi kazhinji aunovaonozoita manje uchitsikirira kwawakafana akataura language yandoda usatafana azoti unogona ngoondomoka ubva mumutu kudonha ngoti usikorovera dhawezi ka1 zviri automatic ipapo usati bosi unozati ramba uri zvauri moment yaunoda unochinja uda kuti handisi kundikukudzira zvokuita but iwe uri kunakisa kuti usanda kubvunza kuti mamine kusimazeru ukata kuti no vakandipushira chi mawex havana kuzvitira uri asi vakatora nakaita se ndakatomutaura kuti music yake ingatori nelow volume akatondiexplaina kuti yakaiswa from icd ndakatozoipamizira volume ndega inini but still ndikutoida futi ndida kutozoiuploada futi kechituru anofanira kundipa aiwa aiwa pane audio yacho yaanofanira kundipa because yandakaisa ine low volume kuda kuuploadwa futi kechituru ibuda nequality chaparuda correction because ndakatozoateerera ubva nanzotanga akadzika kuzi ukazoteerera kana pafoni manje uine kuti original copy racho rinenge richirira straight saka ungamboridza unomboimba samwe ndakamboita mashow ndakaita kuuz ndoita kumarondera pasange panana Christmas New Year ndakaita kuna ndiri kuwedza as a many more here kana kuti as a Hwezha ndichitori main artist. All right. Une mafudza mombe. Ndine mafudza mombe angu. Achiterana nini? Akitereni nini? Saka vari katoti ko kataka kuimba rini? Vanenge but no vanhu vanotonyanya kundipa simba straight vanonipa isingaiti. Vanonipa simba ndowanzofarira kuti munhu anobva pa humble origin. Zvinoita sechishamiso so kuti svika kwavari unoti ngori munhu akakosha but umbofunga dzimwe nguva kuti vanhu ava ndakanga ndichitongori navo tichingopesha tese manga paruhare tichifudza tese mombe tichidaro saka unongofarira hangu kuti ndiye ndakangovatarisa ndichiono light kana paine vanogona kubatsirwa kana vaine vanotonowa panhu vanongofunga tu ndakatona vari kudzidzirawo vari kutraya kurekodha sako zvinofadza zvinozvisa mvura kana bhiya chairo tinonwa because unoziva isusu gore rine ndine gore nema-upcoming artists saka that's why tikuda blot akabuda he is no longer an upcoming silent killer akabuda iwe mudhare monyarayo silent killer akabuda is no longer an upcoming Bumbeto akabuda saka iwe utoda kuti ubudewo uzvikwanisewo pane vakabuda handiti saka hopefully vanhu vachanzwa music yako vachanakirwa naye plus iwewo chikundisipaga gwazhi uramba uchiataka tumwe hatina gwazhi kauti chamba neni unodhakwiri aitauseti aunongana pia kuona tumwe tukako manje tukaburitsa hwani tukaiswa pamoto twakutodhakwa twakurasika twakutotora vinhu zvakumama very bad. I hate that. Very bad.
mawex apushwa forward wasvika palevel rawave wari wafurati cape chwi wabo wakuona kunge munhu apambi mari iwo ndowamugai batozoti namba uzati Zimdancehall zvinhu zvekungoti manamba ekuti museve anoziva inongorowa nikiti but augone kuramba uchida iso for 2 hours da diki tobva ngoni tobva ugara kuzorora kwacho ndokutonomira kwacho saka iwe kana uchiappreciate uchiziva kuti unoenda forward inde unoenda mberi ende iwe kana uchitaura zvemaraisi uchidhila nemunhu watanga naye wamutaura ndozvatoda tiite unongochitaura nemunhu watanga naye you go forward iwe kwako unongori kumberi ndinati saka iwe unobatwa panhamba iyi ndinobatwa pa 0718334414 kana pa 0778314065 wadi kudzokerera futi 0718334414 pa 0778314065 unonzani zita remutambo ndinonzi Tast Gaffa Hughes kavari kuziva kakakora ndekapimbotirovera nebvukanzi kaunonyatsoziva kuti aka kanobata mwoyo aka rudo rwawandipa ini samanyika ilavu yawandipa ini makanika ndaita mudumbu ini ndapanika vakomana vakawanda ende vataika irudo rwawandipa ini samanyika ilavu yawandipa ini makanika ndaita mudumbu ini ndapanika vakomana vakawanda ende vataika ilavu yawandipa iri victorious waziona ndatoimba conscious ende vane godo vakawanda ndana cambias ilavu yawandipa haisi obvious ngoma rakanyanya aziri kurukure kumusha ngati cambias okezi kana warasa mombe kumusha singurwa ipopera kuti cambias oh no wakabatiri oh sekuti ndakwana mgaye from Jonas sizobata kamani because yo manje kuti ndituro kumusha zvinonetsa bosi mimi wano watakurira kubayo atakurira bosi kumusha akawanda ka mune munyatsoenda kuchikoro nai ichokwadi ere kuti vanhu vakubhadharirwa school fees nembudzi handizive kuti zvaakuitika kungozvinzwawo mawhatsapp nemapepo asi kuti zvaakunyatsoitikira kana vari kumusha hama dzedu vari kutofona kuti tipe mari dziri vanzi dzimwe dzakatotunga mamisirezi akadzidzaza graph nembudzi but hakuna zvakadaro vanhu ngavasanyeberani vari kubhadharwa nemabhondi yavo nema-US yavo mabhondi ndo mari yacho manje dai vatoendesa mabhondi zvanyatsofaya aigauro ushanda cha haribatwe zvokumhanya haripamurike upenyu timbotiimbira kamwe futi ndine album nyowani rinonzi pfungwa yangu ndiri kuribudisa ndokunga nana August September ikoko tipeka kaprils manyowani aripo nechireki racho rinonzi chifinu wakaita chifinu murudo bebi achada kuita chifinu murudo kuna mai mwana ukati haiwa zataita zvakakwana ende haiwa ndakawana mumwe musikana ini haiwa zataita zvakakwana ende haiwa manje otozvara mwana iwe wakaramba bebi wako yemudhafu uchiita nokupedzera chikafu nhasi uno hauna noti tafu mafaro ako wakamusiya ukati wombofara endo akamutsveta mwana uyu achidzenga tara kunhasi uno uri kurwara wakarara mpeso wangu dzoka mani uya wakaipa because apa takaramba kuti uchiimba isati yarilisa unobirwa malilisi nevapana vanosikana aunoona chibabababa chichipenga pana jachild akambira nhamba akaimba negaffa vanoimba negaffa anoona jamu hando zvakandirwadza izvozvo hanzi voice ngaatore zvake akamedza voice rangu but zvokuzoimba rekodhi yangu negaffa ndoakamubata unovibrata aiwa matricks aripo matricks akawandisa aripo paalbum nyowani iroro then
ndinofa ndinekanyaya kangu andinoda kutaurawo nevamwe vari kutsika matsimba angu manje vari kutora mapatani angu malyrics vachidzura vari kuzonditangira kunoridzisa zvavo but idea aibiwe chimira unzwi manje saka pane vanhu vakutora patani chimbomira wakadaro uri kuona mwangu usambofa wakaviga vanhu vavo ndiani munhu right ndakafonerwa nevanhu irimwe anga after judgment Thursday judgment yadhe amakuseni vandafonerwa tikanzi akoyo uri kuchinja zita seko akati indava tikanzi ndakafonerwa nemunhu Facebook vakamutaro kuchinja zita kati aiwa ndisi kuchinja zita tikanzi saka anonzi ninja minister ndiani aka ndisi kumuziva tikanzi da kuti upute uchiteerera judgment yana Templeman yekuStyfed pane munhu anonzi ninja minister ari kuimba semaitrako chocho zvekuti munhu anofanira kunge ari kuteerera matricks ako big time saka ndiri kuti hangu kune whoever is calling himself ninja minister chimomira izvozvo warning anga amire izvozvo fanika Gaffa ndoti extraterrestrial ndiri kudenga kuita unge aerial ngoma dzatenderera saka ndati radial ndine mapoints opo kuita unge cardinal saka pandrobata basa kufunga uchandiona ndiri papasa noimba kuchinaya kusvikira kwagasi tose pamakabata ndinosiya maturasi anofira ipapo papatani papo anofira ipapo mpize papo ndo panofira ipapo aiwa tichamubata zvedu don't worry chiti paka namba yako futi zvakare nezita rako rebasa. Alright, ndinonzi Tast Golden aka the Gaffa Youth. Cell phone number 0718 334414 0718 334414 0778 314 065 Marani mangani kwa uruda 314 Wonere masabukire kumuje. Ndinaro 071 neti wani kari masabuku. Ndiripo ndakatofonera vana sekuru kanzi aiwa usarasa chinyakare muzuru. Laini rako. Aiwa ndizvozvo. Wazukarasika. Wakakona munhu ane 071 chete ndokumusha. Nezvikari Facebook page yakanzi Gaffa Youth. Gaffa Youth. Okay. Ko YouTube une YouTube channel. YouTube channel yakanzi Simbarashe Mukwimba. Simbarashe Mukwimba. Yazulama Mukwimba. Ne SoundCloud account Simbarashe Mukwimba zvekare. Ne Twitter account yakanzi Tast Golden. Muna kufollow futhi baba. Aiwa ana Hilary Mutake vanenge vachikubatsirawo mfana wangu. Aiwa punchline big up Hilary. Anopusha mawex big up Keto Crown King mawex akutenderera. Saka hapana vanhu vamuda kumhoresa kana vari kunze kwenyika kana vari muZimbabwe nevamwe vamunongozivawo ana baba nana mai nana sisi kana kuSouth Africa. Ndakaumhoresa mudhara wangu ari kumarondera, amai vangu vari kuhwedza, mukoma wangu kuchitungwiza, mukoma wangu kuWarren Park, nemasisters angu vamwe ari kuAustralia. Anonzani? Anonzi Sheckom Musakasi. Asaka veromu. Yakasara umusha hiyo. Kusikasitaka yoke Sheckom kana babi. Chinyakare. Sote kana mara anambosvika kuya tekesera bombe nokokira teke. Akasvika marari. Chomumhoresa zvine power. Mhoresa sister yangu Chihota Musakasa vari kuAustralia. Sister yangu Chipo Musakasa ari kuHopley na mukoma Joseph Madamombe vari kuWarren Park nemageto hits ose. Geto Crown King, Punchline Entertainment. Vese mageto hits ari kunisimbisa mafanzi ese amuite ndimakaipa. Ndiwani. Ndonzi Tast Golden. Kasvisimbiso. Yes, ndakanyanya. Ndinechigamba chacho. Gaffa rapindira. Ndakanyanya. Eka. Aiwa tozvifambisa. Handiti. Aiwa tinopa kutenda. Aiwa tichitenda. Uyo wamobvunza nanonzani waona iye. Ndakangarwa. Mukoma wangu ndo ari kufanira kumboshinongedzera muchana.
vachipa anozikana iwauzikana we has to get a youth stanze yambira yanonzi junior d original super select. Yes sir. ariwa ngoma zvakaibava tichitotendereza ngoma dzenyu. Aiwa, toda kutenda nemaworks amene muchititra kuti zvinhu zviende kumberi. abo yedu yapera. Nice. Nice.